Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. El Shaddai, Mwari wamasimba ose, ane simba rese, hapana chinhu chisingagoneki kuna Mwari. Hauna matambudziko madiki zvekuti Mwari haana basa nawo, uye hauna matambudziko makuru ekuti Mwari haangagoni kuagadzira. Hakuna chikurusa. Nhau yakanaka haisi chete kuti Mwari ane simba, asi kuti simba iri rinowanikwa kwatiri. Munoona, ndakagara mukati mekereke ndikaona kuti Mwari ane simba, asi hakuna munhu akambondiudza kuti anodawo kundipa simba iri. Akati muna Luka 10:19, tarira, ndinokupa simba iri. Ndinokupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada, uyezve ndinokupai simba pamusoro pemuvengi. Hakuna chingakukuvadzai. Imi munoti chimbomira, zvinhu zvakambondikuvadza, asi hakuna chinhu chingakukuvadza chose zveupenyu hwese ukaramba wakatarisa kuna Mwari. Wakaipa angauye kwatiri nenzira imwe, asi achatiza pamberi pedu nenzira zhinji. Ndichambobuda kuno ndimboenderera zvakanyanyisa kwechidimbu chidiki. Ndaifunga zvangu kupera kwevhiki ndikangoti, kwete kupera kwevhiki, asi ndisati ndasvika pano ndakangofunga kuti chinhu chikuru chinogara chiri kunze uku kuvanhu rufu. Ko kana ndikasabudirira, munoziva zvandakambofunga. Tinofanira kumboramba takatarira nyaya yekusingagume. Tinofanira kuva hatifanire kutaura nyaya yekusingagume sezvaiita vatendi kumazuva okutanga ekereke. Ndinoreva kuti vakapinda mugomba reshumba nekuti vakatenda zvakanyanya kuti pavanobuda muupenyu huno vaizopinda muuvepo hwaMwari. Naizvozvo rufu hachisi chinhu chakaipisisa chingaitike kumunhu. Hongu tese tinoda kurarama upenyu hwakarebesa, asi rufu hachisi chinhu chakaipisisa nekuti Bhaibheri rinoti kurarama ndiKristu, kufa kuwana. Asi munoziva zvandinofunga, kudarika kutya rufu, chinhu chatinofanira kutya kutadza kudzikama nekubatira zvakasimba kusvika nguva yedu yapera. Tinofanira kuona kuti tafa tiri muna Kristu, kuti tizova nekukunda. Handina basa kuti chii chiri kuitika, nekuti ani nani wedu kunyange akave nemakore 100 hachizi chinhu. Kune upenyu husingagume, uyezve tichararama upenyu kwenguva refu zvikuru. Jesu akati, ndoenda kunokugadzirai nzvimbo, izvezvi akatokuvakirai imba. Amen. Ndiri kunzwa mharidzo yeupenyu usingagume ichizouya pano. Ndinofunga tinofanira kutaura zvishoma zvimwe. Ndinoti hatifaniri kunyanyofunga zvedenga tichitadza pasi, asi zvekare hatidi kusara pano pasi tichitenda ndo zvega zviripo, uye tinenge taakutya kuenda. Hamubvumirane neni here kuti zvimwe nguva tinonyanyotenda mune zvatinazvo izvezvi? Mwari gadzirai ichi, Mwari ndoda kuva neichi, handizvitore Mwari mukatadza kuita izvi, handizivi zvichazoitika ndikasazviwana izvi. Handina kukunda nokuti hamuna kundipa zvandanichida. Saka asi chokwadi ndechekuti hapana kukuvadza kusingagume kungakuwire. Ndinoda kukuudzai izvi, takapiwa kukunda. Isi tinodarika vakundi, nekuti pachadarika pano tichienda kune rimwe denga takazvirovererwa pasi nokusingapere. Saka ndasarudza kuti chinangwa changu hachisi chokuwana zvese zvandinoda ndiri pasi pano, zvisinei ndinoda kuva neupenyu hwakanaka. Chinangwa changu chava chekuti ndibude pano ndiri muna Kristu, ndisina chandatendera kuti chitore kutenda kwangu, nekuti ndide Mwari nemwoyo wangu wose. Regai ndikuudzei kuti Satani achatsamwa zvikuru, nekuti mushure mayambuka haakwanisa kukushungurudzai zvachose. Hatifanira kukurirwa nevavengi vedu. Mwari akatipa simba. Tinofanira kuziva kuti tiri vanani muna Kristu. Pauro muvaEfeso 1:17, 18 na 19 akanamatira kereke akati iye ndoda muzive Mwari, munzwisise zvakavanzika nesinganzwisike pamusoro pezvidzidzo zvaMwari.
ndinonamatira kuti muzive tariro yekudanwa kwenyu uye nekuti nhaka yenyu pakati pevanotenda. Saka kati ndoda ziva Mwari uye ndoda ziva uri ani muna Mwari. Ziva Mwari uye ziva kuti uri ani muna Mwari. Ziva nhaka yako. Tiri vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Zvose zvawakawana kubva kuna Baba kuburikidza noupenyu hwake hwakachena uye unoyevedza tinowana nekutora. Sekubuda kwaunoita uchinotenga zvepakombiyuta tinozviwana nekutora nekutenda. Unotora software yekombiyuta obva nekutenda ungomira zvinhu zvese zvingoitika. Uye Mwari atiunzira zvinhu kuburikidza muna Kristu. Uye anoda kuti titende, tigamuchire uye tipe kutenda, tizvishandise pano pasi pese kukudza umambo hwake. Ngatarisai magwaro anotaura pamusoro pesimba redu. 1 Johani 4:4. Vana vadiki, muri vaMwari, muri vake, uye makavarwisa mukavakunda vatumwa vevamwe vana Mwari. Nekuti iye ari mauri mukuru kudarika uye ari munyika. Umwe ngaati mukuru ari mandiri. Vakorose 2:15. Mwari akaparadza vabati namasimba akavabudisa pachena pakazara vanhu akavakunda mauri, maari nemandiri pamuchinjikwa waJesu Kristu. Saka Mwari akazumbura Satani. Akatora zvombo kubva kuvakuru nevane masimba akava akakundwa. Asi anotinyepera isu kuti ane simba kutidarika kana tisingazive zvatiri muna Mwari. Munhu wese aiti Kristu anogara mandiri. Pekupedzisira Johani wokutanga 3:8. Asi uyo anoita chivi, anoita zvakashata zvaSatani, anotora kuita kubva kuna akashata. Satani ane chivi uye akatadza kubva kwekutanga. Chikonzero chakaita kuti mwana waMwari auye kwakuri kugadzirisa, kusunungura, kunyungudutsa nekuparadza mabasa adhiabhurosi aangaita. Nekuda kwaizvozvo mwanakomana waMwari akauya kuzosunungura, kunyungudutsa nekuparadza mabasa ewakaipa. Mumwe munhu iti Satani akakundwa. Munoziva tine simba matiri. Kana usina unofanira kuva naro. Nekuti vanhu vane simba mavari havawane rubatsiro kubva kuna Mwari. Ndinogona kumira pano nhasi ndokudza kuti ndine simba uye ndine simba rinenge rebere iko zvino. Asi simba raMwari nekusatya kwaMwari kwete kwangu, nekuti handina chinhu kunze kwezvandinazvo maari. Hatigone kuva nesimba maari tikasava nekushayiwa matiri. Amen. Vakorinde vechipiri 3:5. Mupostori Pauro aiziva zviro kwazvo kuti zvandiri kutaura ichokwadi. Anoti iye, kwete kuti tinozvikwanisa isu pachedu kufunga pamusoro pechimwe chinhu pachedu tega, toita kuti tiverenge zvinhu zviri kubva kwatiri. Asi simba redu nekugona kwedu nekukwanisa kwedu kunobva kuna Mwari. Saka Pauro aiti, chinhu chega chandinokwanisa kuita izvi, chinhu choga chaunogarira muwanano inorwadza, nekuti unotenda kuti Mwari akuudza kuti ukashingirira unogona kuva mupupuri neshanduko inenge yauya muupenyu hweumwe munhu. Nzira yoga Devhi akagona kushingirira neni makore apfuura muwanano yedu, akaramba achindida nemwoyo wose, kwaisave kugona kwake, asi simba raMwari raiva maari. Nzira yoga yaungagona vana vadiki munharaunda yatinogara mazuva ano. Unokwanisa kunge uri mubereki ari kugara ega achida kuita ega zvinhu zvake. Haungazvigone uye une chokwadi paunoti haukwanise kuzviita. Unotaura chokwadi paunoti handikwanise kuzviita, zvakanyanya kundiwandira. Unofanirwa kuzvitevedza kuti Mwari aneni uye anozviita kuburikidza neni. Munoziva nyaya yaSamsoni inonyanya kunakidza chaizvo. Samson aiva
munazari akanga akatora mhiko yechinazari, uye Mwari akabva mupa mazisimba. Asi kwaiva kuva pedyo naMwari kwakachengetedza simba rake. Vanhu vanozvipatsanura kuna Mwari, voregedza moto wavo tipera, voshamisika kuti sei zvinhu zvavo zvisiri kushanda. Regai ndikutaurirei, rambai muri pedyo kune chinhu chinokupai simba. Mane nguva yakareba semakapatsanurwa. Yave nguva yekuti mudzokere zvekare, moramba makangonamira. Saka Samson akawana ndokuedzwa nemunhukadzi, akadanana naye. Asi chinangwa chake chaiva chekungomunyengera. Akanga asina kunaka kubva kwekutanga. Chinangwa chake chaiva chekuziva kuti zvakavanzika pamusoro pesimba rake. Munoziva chakavanzika pamusoro pesimba redu muna Mwari. Chakavanzika chesimba raSamsoni chaive Mwari. Mwari akanga amuudza kuti akaramba achisiya bvudzi rake richikura asingarigere, uye kaingova kakuziva pakati pake naMwari. Munoziva pane chimwe chinhu chaunongonzwa unge Mwari vakuudza kuti uite, uye ukaita zvinhu izvozvo, uye zvinhu zvokushandira zvakanaka. Unoziva zvose makomborero ese muupenyu hwedu anouya nenyasha, asi hazviri kuti Mwari haakudze kuti uite zvimwe zvinhu, uye hazvikusiya usina chekuita nezvazvo. Munoziva chinhu chandinonyanzoziva kuti Mwari vakandibatsira pakutanga kweushumiri hwangu. Handirwe nemurume wangu kumba, ndouya kuno ndomira pamberi penyu ndowanikwa ndine simba. Handizvikwanise. Saka nokuti ndabudirira kwenguva refu, ndinotanga kufunga kuti izvi hazvina kana basa, uye ndinokwanisa kumuka ndisinganzwe mushe, ndisina kufara. Pamwe Dave, handifunge Dave anombomuka asina kufara, asi ngatingoite imwe ndiye. Ngatimboti ini naDave tapopotedzana zvikuru mangwanani ano. Chiripo ndechoti hazvina basa Ndiani akanganisa. Hazvitomborina kana basa kuti mhosva yani, asi chakakosha kuti Ndiani achatanga kuunza runyararo. Wanga usina basa nazvo naika. Hezvo zvandine basa guru rekuita pane zvandasingafungira. Alright, ngatimbofunga songe mhosva yaDave. Ngatimboti amuka asingafare uye imhosva yake. Naika kwanga kusina kunaka kwezuva ranhasi, uye saka nhasi anondirwadzisa zvekuti ndakatsamwa uye ndakashuruvara, uye ndiri kunyatsozvinzwa uye anongoshanda nguva yese zvakadaro. Ndine zvese zviri kuitika mandiri, asi ndobva ndatora chiso changu chekukereke, ndobva ndauya pamberi penyu, ndobva ndati Mwari ngavarumbidzwe, zuva rakanaka. Tokutendai Jesu. Haleluya. Munoziva ndinogona kukupai mharidzo imwe chete, asi regai ndikudze kuti inenge isina kuzodzwa, uyezve haipinde nekugara mumwoyo yenyu, uye haizoite basa rairi kufanira kunge ichiita. Munoziva kubva kwekutanga ndakaziva kuti ndina chinhu chimwe chete chandinacho, ndiMwari. Kana asipo hapana zvandingaita, nekuti handigone kuridza zviridzwa, handiimbe, ndozvandingori. Izvi ndozvandiri, ndotaura. Ndoda kuudzai, dzimwe nguva zvinonyanyotyisa. Saka ndiye dzimwe mhiko dzangu naMwari kuti handiuye pamberi penyu kuzokupai shoko rake ndine kutsamwa, hasha, kubatikana kana kusaregerera mwoyo mangu. Handizviite. Uye saka Mwari akanga akumbira Samson semhiko pakati pavo vaviri kuti asagere vhudzi. Akapedzisira audza iye Dherira zvakavanzika, uye akarara akamugera vhudzi. Muvengi akauya akamutora, iye akashaya simba rose. Uyu ndiye murume mushure kweizvi akanga akauraya zviuru zvevarume neshaya yedhongi, ari ega zvake, akabvarura shumba nemaoko ake. Iko zvino akanga asina simba, nekuti akaregedza kuita Mwari zvavangamudza kuti aite. Mirai ndikuudze chimwe chinhu, kunyange tina Mwari nguva dzose, tichiita zvose zvavanoti tiite, tokwanisa kukumbira uregero kana tatadza muupenyu hwedu, tichave nesimba,
tinosimuka toita simba tokwanisa kusangana nemuvengi. Hakwanisa kuita zvandiri kutaura nezvazvo nhasi. Kana ukava neupenyu hwakaregedzera, ukasanyatsoteerera zvakanaka Mwari zvaanokuudza, uchifunga kuti nokuti unoenda kukereke svondo nesvondo Mwari vachaita zvaunoda. Pane munhu ari kunditeerera here nhasi? Tinofanira kuva nekutenda musimba raMwari. Simba raMwari rinowanika kwatiri, asi tinofanira kutenda kuti riripo kwatiri. Vakoronika vekutanga 29:12 vanoti zvakanaka zvese nesimba rese zvinobva kuna Mwari, uye zviri muruoko rwake kuti akupei mese. Simba raMwari nderako. Kana ukakumbira munhu wese ngati, Mwari ndine nzara yesimba renyu. Ndokutendai Mwari nesimba renyu. Sezvandataura, ndakanzwa maridzo dzakawanda pamusoro pesimba raMwari, asi kwete rangu. Ndinotenda kuti tune simba rekuramba chivi kuburikidza naKristu. Sambofa wakafunga kuti izvi zvakandiwandira izvi. Ndinovimba kuti tine simba rekuramba kuedzwa, kuramba wakaipa. Ndinovimba kuti tine simba pamusoro pezvekare. Handei. Ndinotenda kuti tine simba pamusoro pekukundikana, kurasiswa, kudzikisirwa, kutya, kufunga sirizvo, kutendera manzwiro edu kuti atitungamire, kurambwa, kuraswa, kushungurudzwa nezvimwe zvese. Une simba racho. Zvino tinouya kuzita rakanaka, Jehovha Elohim. Zvinorevei izvi? Mwari ndiMwari, ndiye ega Mwari. Mwari ndiMwari, ndiye ega Mwari. Deuteronomy 6:4-5. Muchanzwisisa muchinguva kuti sei zvanga zvakakosha, kuti sei zita iri ranga rakakosha kuvaIsraeri. Chinzwai Israeri, Jehovha Mwari wedu ndiJehovha Mwari ega. Ude Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose raunaro. Mwari wedu ndiMwari mumwe chete, ari ega. Nzvimbo dzakawanda, nzvimbo zhinji mubhaibheri dzinotaura izvi, Mwari wedu mumwe chete. Ndakatanga kufunga nezvazvo makore apfuura, ndikatadza kuzvinzwisisa kekutanga. Unoona vaigara nevanhu vaiva nezvimwari zvakasiyana-siyana. Saka ndakatanga kuferefeta kuindaneti, ndikatoona kuti kune zvinhu zvakasiyana-siyana vanhu zvavanoti ndana Mwari, zvavanonamata nekupfugamira. Zvakandinetsa chero kuti ndizvinyore pasi. Ndakatanga, asi handina kusvika kure. Unogona kudzokera kuungano dzechiGiriki nezvimwe zvitendero. Kune chitendero chimwe chete nhasi chine zvimwari zvinoita 333. Chinhu chinondinakidza ndechekuti pandaiva munyika iyoyo, ndakaona pavanotora mudhaka, pavanochera kuti vagokwanisa kuumba zvimwari zvavo izvozvo. Asi chinhu chinoita Mwari sei kana ndigona kuchigadzira? Vabereki onai. Saka ndichaenda kune imwe nzvimbo, ndochera mudhaka wangu, ndoritora ndoriita kuti ruwane parinogara, ndosanga ngoripfugamira ndorinamata, ndichifunga zvichandibatsira. Ndokuudzai kuti ndinonyatsonzwira tsitsi vanhu vanopa kutenda muzvinhu izvozvo. Uye ndinotenda nekunamata kuti vanhu venyu vazhinji muri kuona zvinhu izvi nhasi. Ndoda kukuudzai chimwe chinhu. Hamufaniri kunamata dombo rakatonhora, risina upenyu, risingafambe. Pana Mwari anorarama, anokuda, anoda kugara mauri iwewe, obva akupa simba kuti ugare upenyu hwakanaka. Mwari vedu ndiMwari mumwe chete. Ndiye Mwari ega, ndiye Mwari wechokwadi. Tinofanira kumuda nemwoyo wedu, nesimba redu, nepfungwa dzedu, nesimba redu rose, nekuti anokodzera kurumbidzwa nesu. Vanhu vanonamata zvinhu Mwari zvaakagadzira, vanonamata zuva, vanonamata mwedzi, vanonamata zvisikwa. Kone musingangonamate Mwari wacho iyeye.
asi chiripo ndechekuti vanhu vanoda kuona chinhu, vanoda kubata chinhu. Zvakaoma kutenda muchinhu chausingaone, asi nditeererei, tine maziso emweya. Ndinofunga kuti ngamire panapa totaura kuti tinoona Mwari. Ndinotenda kuti ndinoona Mwari. Handisati ndambomuona nechiso, asi ndinoziva kuti ndinomuona pese vazukuru vangu pavanozvarwa. O Jesu, tuzvigumo tudiki toto nekadumbu kahombe. O Jesu. O Jesu. Ndinoti muzukuru wangu wekupedzisira nemwedzi miviri zvezvi akafuta sekashiri kane kadumbu kebhora. Akanaka kwazvo. Munoziva kune zviuru zvezvinhu zvatingakwanisa kutarisa munyika umu. Tajaira kusangotarisa nekusachengetedza kana kucherechedza zvinhu zvisiri izvo. Ndiri kukukurudzirai kuti mutore pamusangano uno chido chekudzikama muupenyu kuti mugone kucherechedza Mwari aripo kuti mumuone. Nekumutenda nezvinhu zvose zvidiki-diki zvaanokuitirai. Kana tichida kuve nechiKristu chinofadza uye chinotiitira, tinofanira kuziva kuti Mwari ndiani. Ndinofunga kuti nguva zhinji hatizivi maitiro aMwari zvakakwana. Zvinova zvakatikoshera muupenyu hwedu. Ndiani Mwari? Ndingatarisirei kubva kwaari? Ndizvo zvoga zvinoita kuti tikunde mukati meupenyu hwedu. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.